iye zvinezvi maitomu tikuona kuti muri kuti mimi munotsvaga mwana usiku dzimunga usvika kuma10 apo mune mucheche Gabriel anga achitikuribija kubasa maizoita sei vasikana vebasa vamuri kutaura kuti dzimwe nguva mwoyo yanga vasisagari saka Tomu zvaizofamba sei? So there was this understanding yanga yatovapo nemaseniors angu kubasa kwangu. Papa ine situation iye yekuti ndaifanira kupedzisira kubva apa inini baba nokuti ndomeka sure kuti Tomu aenda zviri safely kuchikoro. At the same time nevamwe vake vaiva kuti vabudawo zvakanaka here vazokuitira reputation iyaya yekuti rekodhi iya yanga yabva kuchikoro kwatimu kuleya makutya kudzima maybe mungasire mwana lofu apa hamuna kusabanga nekuzoresa futi dovi racho ko drinki because unoza dovi rinodzipa drinki mamusina I'm sure anga ne drink ranga rafuti pamusoro pelofu so I didn't mention kuti vana vaimbotodzidza somewhere vamwe vaumbi vakava. There was this lay down futi yanga yakuitika panyaya yemaschool bus kusvikira patova neproblem yekuti ndakabva ndatozongoti let us ndakukumbira kuti vana vatransfer vadzidzavo local kutotaura nevana kuti as long as maenda kuchikoro chiro on foot kana zvazoita kuti maybe saka dabva tatransfera vana vaive vakudzidza local apa maybe kwete kuti at the same time zvakatomboita kunge it was a good idea. The father even helped the process yacho yekutotransfer yachi vana ndobva vatodzidza local iko. Then uzoona futi kuti pane tuma requirements totuchiaskwa kuchikoro kweve twakutanga kuremera kuti tuchase tubhadhara. The teacher is now sending my messages and munoona zvazvinoita kuti teacher vaiudze mwana kuti how far ma requirements zvechida kuti maybe communication ingomirira kumaparents but the only way the teacher can communicate is through mwana iyeye. Saka utozoona kuti I think kuti kuchikoro kukudiwa ma-requirements aya ekuchikora. The father was like kwewewe playawo pati yako. Saka ndobva ndamboti mirei. Saka ndakazova reminder futi tatitori onawe taitwa mota mavo nevanavo ndobva ndati ticha vanga tivaoni nhasi. Saka munokwanisa kuti patinonosiya vana pagedhi timboona ticha vavo bijani tikanzi kune you can do that. Ndobva ndati ayewo inyaya yechi yemari dzema-requirements aya. He had to stop like parking by the roadside kuti vambopa lecture yekuti naiwe hauziri ainga wani uriwo mubereki wevana ivavo kwese tiri kupatsanirwa papiko handi tese tingorichi vabereki vavo here. Saka iwo unodii kubhadharawo zvikudiwa izvozvo vanangoti it's not like it's meta kuti inini zvinhu zvacho zviri kuzondiwandira mari yandowana inini haizokavhe zvinhu zvakawanda kudaro. Ndobva vatoti saka na ukaregera iwewe zviri kwauri vana ivo vakazongosafa kana kuti vakasarira kumashure ndiwo uchazongonzi mai vemarombo mai vevana ava vanga vasina zvisina kuvakwanira. After all upenyu mazuva ano ihafu ndo zvikutongoitwa nevamwe vanhu vese kunzo. I was like tiri kuita zvevamwe vanhu vese here kana tiri kungoita isusu kuti tisave vana vedu. Like in short you have to take care of vana vavo kwete kuda kumira ini ko kana ndikafa. So the argument was no longer necessary. Ndatongosiyana nazvo. That is the same day iro tichinosiya vana husband yakabva atanga kusuggesta kuti aniteni kutaura kuti pane mwana wataita uya vakabva vamuti unogona kunyora here shamwari. Ndobva ati noti vana vachiimprove as they grow. Ndobva akunzi unogona kunyora zita rako ndobva atonyora. Ndobva atonzi ko Tomu agona kunyora zita rake akubvunzwa inini
ngati as of now we can't expect kuti tomaite sei annual maybe chatingatode on him ndechekuti angodzidza mabasics some skill yekuti maybe agonozongova independent and saka paying because ndopa paita follow up yechikwereti cheche saka all this mari yese yekubhadhara munhu asina progress zvakamboita kunge story lighter like that. But what do you mean by munhu asina saka taexista mari yese inozotibatsira chimupe aenda kundikanai bheti aite sei adrope off saka anozodzidza kupi tatongozomwenula ikoko sezvinoita vamwe vakangati uyu mwana uyu akwanisi kuti anofita mune maschools ane vamwe vana vasina maconditions zvinotozomuafecta wese tine izvo zvokuti anoita sei anozombotiza zvinogona kutozonetsa wese saka I think anoda kuti aende kumaschools kune vana vane condition saiyi saka ndati kweyo chiri kukuremera chii ndobva kuti inini time yangu haisi kundiallow kuti ndidaro yatinongoengage this other parent after all ndinovabhadhara saka maresources handisisini saka practically Tom akabva adropa out of school kudaro anga kungoswera ari pamba and kana anga akumbogena some skills kana anga akumbova neoccupation mind make kuti noenda kuchikoro anga angoswera ari idle achigara ari pamba Tom akabva ava worse zvekuti mumba imomo angaenda achidestroya zvinhu then anoita sekuti anocreva zvinhu zviri sweet tata kuita kuviga sugar drink kana pasi pematress chaipo but then anoita unoitora wodya kana makavarairwa muchida kungozoona kuti pane something chaitika munongona akuseka zvezvokuti I'm done zomutatorei maybe chikupi chatominya maybe undiluted zvezvokuti mwana uyu ari kutokanganisika futi muno but unoona kuti zvakuzonyanya kudai so because angoswera ari pamba the other time akabva azombokuwara chigunwe chake akabhengwa nedho taenda naye he was there musi akatokuwara chigunwe ichocho but ndakabva ndauza kuti mwana akuwara no Tom doesn't speak isati natozviona kuti aite sei akuwara zvo chakatodambuka kudai changosara chakabatira neganda kunze akaita kuenduka kutozondiratidza kuti but then paangabva akatora chibange chechi chekuisa majarinji which akatoya nacho suggesting kuti please cut achira zvaari kurwadziwa zveshort Tom kana azochema zvokuda musodzi he hardly does that even ipapo haana aingoshinyira so ndini ndakatochema ndichitobata kuti ropa seitese ristope kubleed then ndibva ndatovaudza kuti Tom adzvanywa onei zvaaita chigunwe chake ndobva ukuramba wakangoignore ndobva ndatoprepare tokumbira kuti muti mhanyisochi kuchipatara abva ungoramba wakangonyarara like that saka ndobva ndakuti todii tokumbira kuti mutiendeswa kuchipatara nemwana ndobva wangoramba wakaignore so seeing kuti mwana kungoramba ari kungorwadziwa vanda kufonera imwe sister yangu tokumbirawo kana mota yenyu iripo muchibatsira kuti mindset yomusoso saka chichara kudaro akatozobvunza kuti koteji vakavapo imi ikati varipo so iye paakanzwa kuti ndakutaura nesister yangu pakabva angozoti kamuda kuti ndikuperekedzei taizvokukasika rongekai ndione kuenda nemi that's it ndotozoenda kwatakaenda naye so there was something kuti chakatozoitika takaenda naye kuHara hospital taende ikoko mwana akanzi anoda kuiswa chiveve zvimwe zvezvinhu zvongoti tunhu tudiki toite especially munoziva zvazvinoita muupenyu tunhu tudiki toite ndo tunototisvitsa kure zvokungoti maybe dei vakabva vava particular about kuti mwana akanzi anoda kuzaiswe chiveve kuti pagone kusoneka panzi panobhadharwa mari ndobva vatoti maybe around $9 or so we're not sure saka munoenda uko kuaccounts ndobva vaenda kweke so I don't know how maybe mari iye yakabva yaenda kunowanda vakauya pavakadzoka uko vavachinzi vachiassiste kubata mwana so he had to first confront me kuti did you see this bill
as if ndatadza chii. So I was like, then vaya vakatozongoinsista kuti chimbototibatirei mwana muzomutaurirana henyu zvebhiukumba. All those incidents zvechingounza a lot of stress. Then there was another occasion when I really have to say this. I went to ava baba vakazombouyawo nesuggestion yekuti ndimboenda nemwana kuchechi. Vane kuchechi kwavakavawana reference ndobva taenda tese nemunhu anga avarefeya uya. Taenda ikoko, things were said like similarly like vaingobvunzwa futi kuti do you have some sort of a senior in your family angakwanisa kuuya kuita se kukunzwirawo nyaya dziri apo. Then vati vari busy havakwanisi kuita se kuuya. So vakabva cautionwa like I urge you kuti muite se mukwanise kuvadana. Ndo the only way yekuti mwana aite se abatsirikane. Munozoita sei maybe upenyu hausi hwenyu, kana vasisipo munozodini. Ndobva vatokoshinwa kudaro. Saka pane ivo zvavakatobvunzwa zvaibatana naivo directly like vachitoita sokunzi vari answerable nesemwana atanga tinaye ipapo. Saka vabva vaita zvokuti ini handizvizivi. Saka pane munhu yakaramba achivabvunza. Inini I've been kumasowe ndatova neexposure ndoona zvichiitika. Saka munhu waMwari uyu akabva aita sekuva provoked kuti muri kuti here like no. Ndobva vaita sokuti ndava kuisa munamato pamwana, muchauya zvenyu muita se kuti muteere process sezvandiri kukukumbira. Handimauya kuti mutsvage rubatsiro, saka batsirikanai. Saka vakabva vasungirwa mutambo muchiuno make mwana uya. Ndobva tadzokera kumba, tabva tanzi muzotenga mineral water chaicho mwana azomwe nayo. Pane kangokoshena kakaitwa ipapo, ini handidi know kuti zvinoshanda chii. Vakatonzi mind you kuti 5 liter bottle haipfuure $2. Ndobva taipfuura nekune Enrichards uko. Ndatoti ngatitenge paEn Richards apo so that kana tasvika kumufako sinogona kuishaiwa. Ndobva vaita like kuto overspeeda kuti handisi kumira. Then ndobva ndada kuti ko takupfuura 1. They was like, iwewe you sound like munhu asiri civilized. Wangotosangana nemupostori nhasi wauda kutomubhiliva. Sei uchiita kunge munhu ane urofu. Kataiwa tototadza kumubhiliva sei nhasi. 1 ndima tidaidze ikoko. 2 it's a matter of trying. Unoona kuti in every situation vamwe vataienderevawo pane like munhu andione testimony kuti ndakatombobatsirwawo apa. That's why colleague wave akatova refer ikoko. Ivo vaitoziva mwana wavaitoudzwa kuti akapona ipapo. Ndosaka vakatouya. So I was confused with even if uriwo wandinvita kuti handei apa, I still am to blame. But why? Saka patakasvika kumba uku uyo anga atopiwo some portions kuti iye agozogezawo. Akabva ndamuti oi, maybe that was the way Jyotomita chase out of the house. Saka atoti ndabva ina handisi kukwanisa kumira izvozvo. Saka achibva kudaro ndabva ndazotenga mineral water iye ndaadmita mwana uya akabva angotizi. Saka zvaiita naTom ndezvokuti chero ndiri ini ndaenda kunomuyeresa kumachechi. Tikadzoka kumba ndikada kumugezesa sometimes anobva angoita semunhu akafenda. Pamwe pacho akabva atodonha pasi ndokuita pupu neimwe ichibuda nemukanwa imwe nomumhino neuku. Pupu ichibuda nemukanwa? Pupu chaipo. And I still remember that my days we have been in hospitals, we have been in churches like this. Where I need to spatula like tutaivana kuma clinic nini. Ndizvo ndakatoshandisa kutomubvisa. Iye wacho anga atofenda kuti umuudze kuti chakati nokuzomuflasha nokundiradira mvura. It was so hectic zvokuti munoti mwana uyu. He went through a lot Tom here. Saka in that incident iyoyo akabva arara for 3 days. The 3rd day anga angoita munyiko.
still remember ndakatombomutora kavidhio ndakatombosendiwa nesister yangu look at it mwana ndozvaari wangoti I just pray, you know, we were always praying nemwana. Then ndobva day rechi3 ndobva tomuya unnoticed, ndobva azongomuka, ndobva ndazongonzwa this sound yekudhumwa nemota kuroad. Zvezvo kuti maybe connection yekuti mai like dumbu renyu iri nemwana. I had this push yekuti just I have to go and see kuti what's that. Pandakabuda panze the crowd was there. Tomu anga aripo atodhumwa nemota, musoro wazvimba kudai, ane mabruises anga akanyawa deep pambabvu apo nepamabvi, then nerimwe gumbo raiteta kutsika pasi. Vanhu vakutotsanangura kuti adhumwa akatosha zvokurasirwa uku. So pandakada kukuchira kudai, so chinhu chandakatanga kuona itambo yemunamato was like nhai Mwari. Musiwo ndakambozozviti I think I have to stop. Uchamuyeresa as long as angori mupenyu, because now ndakutoinvita more problems nekuda kungodi kumunamatirisa seizvozvo. Saka there was an elderly woman ipapo akabva andadvisa kuti pindai nemwana mumba. Ndobva utondiudzawo kuti usually munoenda kupolisi mozonzi kugomo kazhinji, saka takure zvinodziya motodai. Ndobva watonditi kose musiri kumbofonerawo baba vake. Ndobva ndatongoti handina airtime, saka mbuya ndobva watoshandisa foni yavo. Ndobva watoti mwana wenyu atsikwa kunoku, Tomu atsikwa nemota. And maitova nevamwe futi vamwe vakadzi maneighbors anga arimo, and the response was ndezvavo, vari very careless, havagoni kuita take care of mwana sei, kuti vazive kuti mwana uyu atsikwa pamba here, kuti atsikwa here kwanomboita wonder about kwekwe. Havana kumbomira bvunzo izvozvo, vakangoblema kungoti mai vacho vari careless, havagoni kutarisa mwana, saka basa ravanoda kuita nderechii. So kogwaya vakazongototi zvino manje vakuenda kupolisi asi vachazoenda kugomo. Ndobva watozongokatawo zvavo. Indakaenda kupolisi ndokunonyorerwa kuti ndiende kugomo zveshuwa, but hapana akauya. Ndakazokumbira ini hangu pachezvangu handina kuzofona, handidi kunyepa, now wafona because uchingoinvita more sorrow than help. Ndakatozofonera brother yangu, ndobva yauya, ndobva yatonditora ndokuenda neni. Akabva ati handichakwanisi kuenda kugomo because kure, ndobva andiendesa school some private kwamachipisa. Saka ndaende ikoko ndobva all in all the cost yakasvika pa$45. Mwana abva atokonfirma kunzi we don't think haana fracture because the fact yekuti anga akuchitsika negumbo rere. Then ndobva atodreswa maronda ake, abaiwa some painstop. Saka uyu vanditi iwe uchipedzerwa zvauri kuita, ndinenge ndimbonopesawo basa rangu. Kana waaredi munondudza kuti wapedza. Saka I'm just assuming kuti maybe Sanu wakazotaura nemukwasha kuti mhuri yenyu iri pachipatara because wakazosvika ipapo baba vaTomu. So wasvika paipai ndakatobereka mwana uyu ndiri muyadhi mechipatara ichocho. Ndobva wakunditi zvakosta mari, ndikati $45. Ndobva vapopota kuti mari yese iyoyo madi kungoenda nemwana kupi kuHarare hospital. Ikoko mwana uyu neage yake plus nemedical aid card ainorapwa cost free. Ndikati munhu andibatsira, it was a need of emergency. Atoti inini handikwanisi kuzoenda kunondiitwa kure considering time kwatova usiku. So anga kutoti saka the refund unovarefunda mari yako iwewe, because inini ndine ndakatogadzira mamedical aid card kuti mwana anorapwa mahara. Vanangoti yange iri emergency, it's not like kuti ndachuza kuti ndiwe nemwana kunoko. So at one point ndakamboata kwaone COVID time COVID yayo, so he wasn't around. The same brother iyeye nemamwe siblings vangu vakandiendesa futi kusemu
chipatara ikoko, so there was some mari dzakabhadharwa ikoko. Ndobva wazoita vapi kuti munozotidzorerawo mari iyoyo. Zvikanzi the other time futi wakauya kunoku ukatikonzeresa futi mamwe macost. It's more like unoda zvinhu zvepamusoro, like kubatira chirungu padenga. I was like, pesa apa angari like yange iri yemetaphor. Uri kuti munhu ngaararame upenyu ndo hwatoda kukoshesa. Hatisi kutarisa nyaya yemari apa, tiri kutarisa upenyu hwemunhu. Maybe saka hanzvadzi yangu akabva asvika tiri pakati pekutaura seizvozvo. Kuda kuti akanzwa nyaya yese ichitaurika. Ndobva atoti tsano don't worry. I think munhu atsika mwana uyu tingadei tamupawo kuti aite sei ape, but then zviri kunzi aita sei atize. But then still anyone could have done this. Ndobva vati kana munotozopiwa mari yenyu namaitomo because vangadai vangoenda kugomo. Saka pane kuti munhu aone kuti maybe apa ndatsiurikawo, ndatsiurwa, kuti achingozvidzorawo zvakatoramba. Ndambokuudzai kuti nguva zhinji ndichida kufukidzira kuti hama dzangu dzaisatombozviziva kuti I'm going through anything. Saka inini personally ndakutosha kuti kwacharambirei achingoramba achitaura kuti kusvikira hanzvadzi yangu azongoti uyu muzukuru wangu uchi just paid. So tagara kudaro, hanzvadzi yangu akabva azongosheyawo nasomeone from baba Tom's side kuti mwana anga ari tori kuhospital chichichi. Then it comes kuti mama vamwene vangu vakabva vatozonditi, ko seiko muchiti mwana anokuwara kusvika pakuti atsikwa nemota, but you don't inform the family. There was this other thing futi like this language yekuti ipapa pauda kutombeya, uda kutomhanya kunoudza nyika yese. So nyika yese was mama and the other vanhu vari uko. Unenge watombeya watomhanya kunoudza nyika yese kuti mwana akatsikwa. So in my mind, knowing this life, pakutoudzwa kuti hazvitaurwe kuti mwana uyu aita sei atsikwa. So takangodzokera kumba ndobva tangokondinya nokunyesa mwana. But gogo vaivaye had to come back the following day. Achikonfirma kuona zvoumwana. Then ndobva wazoti I have this something chakazondishusha. Ndachida kuti nditaure nababa waTom. So ndobva zvezvo kuti unosingadi kuti paite unge pane issue from somewhere kuti ndakatonga zvawada kutsiura kuti vakati ndiri kure this and that. Because later on vakazofona kuti ndime here mandifonera kuti mwana aita sei atsikwa. Ndobva vati zvikanzi azofa here mwana uyu, adofa here mwana uyu amati atsikwa nemota. So it was like isusu knowing Tom, tichikuona the way you take care of him, we adore you from afar. Tichitokupraise ichiti mwana uyu ane vanhu vanoita sei vanomuda. So where is that language coming from? Zvechokwadi I didn't like that part. So ndobva tangotofukidzira kusvika mbuya vaita sei vadzokera zvavo. But this was so disturbing kuti why would you even ask kuti mwana afa here, azofa here, kuita kunge ari kutarisira kuti mwana uyu angaafe. So inini hangu handina kumbozomubvunzawo kana kuti asi takangokondinya as usual. So pane incident yekuzoti baba you know what zvazvinoita, like any other woman, even if chero murume akanga achinzi ari kumisbehave azodini, marriage unoida kuti ingostenda. So there was a time yekuti baba Toma wakabva wamboti it's okay, but that time I'm sure kuti ndakazenge ndazodzidza a lot kuti inini I don't need through therapy I also learned to take care of myself first, kukoshesa wellness yangu than ever. Pane inotengesa maybe ndada kutengesa futi even chiro nemabhero. So comment yecolleague wangu yokuti the black dress now iri kutrenda. I learned to buy some extra clothes
I was looking more better and I was even loving myself. So, like I always say, especially with Baba Tom, he doesn't want to see you thriving like that. Maybe vanoida kukuona wakatsokoneka to confirm to you are done. Especially now that I don't have anything to do with you. When he saw that ratio, he even asked you, mukaende piko makatodai, you know, that comment as usual. Chifambi chakatopinda mumusoro. But unoyazoona kuti munhu is impressed kuti ataura kuti you are looking good. No, we won't. And unoziva zvati zvinoita togara kumufacos. Wabva kutsondorwa paunosvika kubus stop. Nobva wanzi, moms. No, vakomana vemakombi, you are looking good. Makachena moms. Wafila like unoconfuse kuti saka which is which, ndiri papiko. Ukasvika ukubanza quick nevana vako musoro chitamba nawo. They always praise you. So I kept on loving myself. So Baba Tom maybe thought somehow we had some relationship but it's okay. Then that is when we had Victor. I would think I would just comment which I think I'm very fertile. Basically Papa was using loop as contraceptive. So maybe somehow eventually rate vana vangu like Mombe is 11 years, Mudiki is 1 year. Those were now in 11 years. I've got 5 kids. Saka baba waka pamboita kakudzokererana apa. Pamboita a minute of understanding something. And you are saying baba vadzoka. No. Zvinhu zvinenge zvakufaya marriage yangu. Yatoita. So ndobva ndakatozorealize later on, and he was no more at the same time. He was gone again. Ndakatozorealize izvo zvokuti nechingoenda naTom. Tom wamusabva ita frustrations ake ndobva andirova tiri pachechi. Akarohwa shaya dzese idzi hadzina kuita impact iyo ipapo. But after 3 days, 4 days, ndichida kutodya something, ndokanaona kuti majaws angu haasi kulaina ende ari kurwadza. So chakatanga kupinda mupfungwa mangu, zvinobva zvinoita unonga wafuti neenga yekuti murume uyu akaipa chaizvo anogara achingondishungurudza. So the thing yakongona kuti kurohwa kwandakaitwa nethis men ndokuri kutrigger kwakudhara. Because share dzangu dzakatostika dzesezi. So I went ndobva ndakuti requesta for scan kuti maybe kuti handina here kuti have some internal injury also. So andikuscan unogona kuchekwa unzi are you pregnant also. Ndobva vakutanga vachesta first voconfirma pregnancy. I don't even know. Apa murume ashaika. Murume haasitomboripo. Ndobva ndatozo I walked all the way. Ndakatomboshamisika. But immediately I had to say ndikashamisika nokusanira kuti naye Mwari no why. I walked all the way toblessa mwana uya kuti chitongokura uzvarwe zvako uri mwana akatonaka akakwana asina kana zvinomunetsa. No, just to keep myself fine. Then baba Tom wakazoona mwana uyu ndatova nechibhamu chatoti kurei. And it was like makaresva kuhura. Mapostora haatambisi. You see, like honestly, practically, ndogona kuti ipapo Baba Tom wangu achifeel like I'm not responsible because I wasn't even there with you. But then mwana ndewedu. Saka takagara kudaro, and then I had to go for my checkups. Ndo pandakaenda kuma checkups pepe, I went the first time. My short forms anga ari overwhelming. Manambo wa consult. Ndobva vakuda vakabva vaita izvo zvokuti enda ndozobhadhara ikoko through EcoCash. So ndasvika kuya vakuti isatina facility iyoyo. Pakaitika this hectic rekuti ivo vari kuti takuda payment kuti ubatsirikane. Ava mari kunzi ndozouya nayo, ndozosenda, ndozodai. Apa vakutokoma ndonzi imi hamutambiri sei EcoCash something like kunzi saka zvezvokuti saka muda here kuramba currency or something like that. Nokuti iwewo ndori paground wakutonyara wakutobuda embarrassing picture.
up until uya vazongozvisa kwakuri kuregula kwandongoenda always. Saka some of them anotondiziva, and then with the previous experience gap vaitondiziva. So to avoid all this drama ndakangoenda just twice. Pamwe pacho pandakatozoenda papari pekuti ndaitwa mablood tests nemascan kwakungonokolekta izvozvo. So vatomai vakabva vanokolekta maresults ayaya. Maybe ipapo I would like to comment kuti vaida kuconfirma kuti am I positive or ndobva ona maresults aya angari negative. Kwakumasiya mushopu mutown. Ini ndakudzokera kwega kucheka up kwege. Ndobva ndakunonzi kumarecords enyu asati auya. Usually anongozviita zvega. So ndakudzokera uko kuna sister amene kuye kunoitwa Christmas. Vaunzi zvakatorwa your husband took them. Ndakumufonera ndikati ndakamasiya ndakutodirector shop yacho. Pakati ndikati how come kuti even maresults angu anonotsvetwa like that? Zvine basa rekuti aiwa maresults angu like mamedical reports angu, even scan dzemwana wangu, how can they be randomly put anywhere? Saka enda kwaunoda, the language yatova off. So unozongonyarara ungozvininipisa ungonotorawo, then you continue with your life. Saka iye zvinezvi vana vava 5. Baba pavakambenge varipo, he is still not responsible. Iye zvinezvi avamo muupenyu hwevana. Vakatobva pamba havasi kugarapo. Ko vana vari kuchengetwa here kutengera vana chikafu nezvinodiwa zvevana? Vana kuti chikafu chivepo hapana. Kana vatotenga ndezvematsuru-tsuru. There was a time yekuti pane vamwe sisi vangu vaipota vachitondipa like wotondipimira chibhaketi chaicho ma5 liters zvezvi chematemba, woteura hupfu mumba mavo. Vamwe vanokwanisa kuafunda izvozvo. Wotondipa mahandouts, even chero hembe dzevana vavo vachitondipa zvimajuzi chichitokavhiridza like that. Imimi pay yekubasa haisi kutokwana? Pay yekubasa haisi kukwana. Apa pane this other experience yekuti nhumbu Victor, this last baby, yakachizenge yazokura zvino. Mari yekubasa haisi kukwana kuti ndichati after, then somehow timetable basi kuti yakashifta, haichandibvumidze kuti after work. So ndakumbotengesera local. At the same time, kuti ndisvike futi mutown kwakunyanya kusviba. Then une nhumbu yakura kudaro zvazvakurwadza. So somehow ndafungawo kuti maybe I can work padhuze nepandakabva ndazotsvaga some tuck shop yekuti ndizoita sei ndizoshandira padhuze ipapo. Then zvazvinenge zvichingoita mafanzi ane asingambonyatsokwana. Newakutongoshanda uchiti pamwe une chikwereti wombotora futi chimwe chikwereti wombovhara futi chimwe uchingodai zvazvisanyatsokwana. And tuck shop iyoyo ndoyatata kuti chirimo ichocho tombopusha, tikambotora shuga tombopusha, tikambotora chakati tombopusha. Ivo vakatouya they found out kuti tinayo tuck shop, didn't mention anything. Maybe comment yayo ingori yokuti zvemagrocery zvino hazvinyatsoite. But this is what I understand, this is what I can do, so maybe I will do this. So kuti ivo vanyatsochipawo ini kunyatsoti hapana. At one point pane pamwe pokuti vaimbotozotenga ipapo pane pamwe pokuti vaimbotenga, but kuti up to until vazongoti ziva. Kozoita pamwe pokuti pavaitenga pacho ipapo vaitova negosa rakatoti wandei. But I don't know where this behavior came. Vaibva vamira like kunze kwegedhu vodedzera like uya mutore zvinhu izvi zvotsvetwa pasi, like pasi chep. There was this incident wekuti paiva nebreak remajari, we are appreciating kuti zvinhu zviripo, pane magreen bar, zvinhu zvabva zvatsvetwa pasi, ndiri kumhanyira somewhere, so kutaza kuti maybe zvekuti munombonyara kuti vanhu vari kuzviona zvezve tapedza tisina kana basa nazvo. So we take dishi chairo kuti tingokasika kungozviti grebe ichibve taita se
tadzokera mumba, then munhu is off, is gone. Then I was getting like counseling from my sisters. Ashungoti, just I still remember this other sister of mine, INGT. Engage Inonzi, like do good for no reason. I really worked hard on that. Like go and try to spice up, like you know, like your bottom is Mukanya. She even went on to say, no, you can even call him Mukanya, lo, this and that. Apa unenge une fear futhi yokutoti munhu wacho unomutya but uda kuti zvishande imi. So I was like Mukanya muhana kutobuda. It was my first time to do that and I don't think it's gonna work. Saka I was like Kanya ndo yakatozongobuda iwo wakazvinzwa kuti yo zvadiko you see ndiregereyo and maybe ulatova scarecrow yawatocreate munhu is gone. So musiwa actually ndakazongoti kanya kutodedza mwana ndakabata and nanhasi mwana yetu tongomuti kanya baby kanya kuti titovhadza kuti ndasina kutomboti mukanya waro mungatozofunga kuti you know. But then later on like kuti kungobvisawo then mandazotofunga ndikati but still kuzoti futi munhu anokudai roi kamuti futi mukanya anobva ava mighty zvokuti hachatangiki. But maybe we must be more of friends or much than that. So I started creating this, like even now I call him like Bururu, you are my friend. You don't even know that I don't, and now Moshara, but visa all that mindset here like a monster, like even you know now I don't use an age to Bururu. You see, Kungo creator Ungo similar like he's fine. So but ndongoti maybe akamboshanda. So this other time pakamboita kunge hard talk ndobva painvolve my relatives vachinzi unongoita zvemasoro chichi. So my sister was like madingozviregera ndobva ndati aiwa saka sister yangu yakabva yafunga kuti asi mukuda kunorapa ivo here kumasoro mushandirwa kuti chi marriage ibate igare. And you know what, I mean, maybe it was I was always concentrating at home and nambobvira namborapa like ukasvika kuchechi kwekweya vamwana vachitobatsirwa vaitonzi murume wangu uya you see. But handina hangomboadresa izvozvo. Imi chaive pamwoyo penyu kuti Tom aone kurapa. Because happiness yangu ikambosetla pana Tom first ka zvaindiunza like muzoro that hope yokungoti pamwe Tom achapora. I had that hope yekuti Tom achada sei achapora chete somehow. So handinambowanzo concentrate ne a lot like that. And somehow zvinombomentionwawo, you know, vanhu vaya vanogona kuudza kuti problem yako ndeyakati. So ndakabva ndazongo, she was trying to teach me kuti sometimes ndotoona kuti unosnika unorapisa mwana wasnika waenda kumasoro. She was teaching me kuti even chero vana mama wedu, like where I grew up, mama wangu was like a social woman. Kumusha kwekweya was here territory. She was teaching me mama wako kuti azviri kuti havana kumbonetsekawo somehow nemarriage yavo. She had that freedom. Vangadai vakaenda from all walks of life vega havasina munhu avabvunza to find remedies for marriages like kushandirwa. So but still everything worked one. She kept her family going. Zvese zviri zvikatoshanda. I think you have just to engage yourself uchinamata nemwana uchidai so. All the same kwakuri kunamata. So I was like, ini ndingofocusa nemwana. Even though pane some relatives dzake like kunyanyanya vakawandira kuhama dzamai vake. Vamwe vacho vaitouyawo nemareports aiwa vachiti zviri kunzi masoro aita sei anyanya. So I was like, even chero nemai musha toti paitika accident chaiyo
a well dignified person mumwe utongoti munhu mukuru chetomboti toti vanhu vari wealthy kudaro, because zvinhu zvokuti ngatisada kuita run away from kungova vanhu. Ari kurapwa ari muhospital inaccident chaiyo, pamwe maybe azofeila azofa. Pamukaenda kana panhamo pavo kanzi vakaita a long illness, handiti ndizvo pamwe zvazvitonzi icancer kana something else. Unonzwa usually vanhu vachipa these speeches like we tried everything nehama yedu, we have been in South Africa, we have been in this place and that place, but ndikakuudzai mai musha ini I've been in churches. Ndataura even kushoko raMwari, there was this verse inotaura kuti hanzi Jesu vakanga vachiida kuenda kuBhabhironi vasura the long hari mutu here, zvikatonzi because it was necessary. Inini I want to take my journey kwese kuenda kumasoro kwandakaita experience sandakaita naTom is like it was necessary. Maybe Mwari vaida kuti I had to see it all. Then tobva tati tadzokera kupoint yangu yekuti vanhu vanobva vati hanzi we did everything. Munofunga kuti vangazokuudzai here kuti takaenda futi nekumasowe, tikaenda futi nekwakati. Inini ndichienda kumasowe ikoko vanhu vatori civilized, because inini at time ndakanda kurarama nezvituko zvandaipiwa naBaba zvichinzi you are not civilized. Vanhu vanyatsori well civilized, vanhu vane marengi mumabasa mavo, vane chii, vanenge variko kumasowe vachitsvaga kubatsirwa, because every patinobva kune zvako. Even right now as I'm sitting here, kwandinobva kutori nezveko. So if I'm trying to running away and try to live a perfect life, ndichisiya ndichideprive munhu anokwanisa kunge achida help yangu, what am I really doing? So inini I strongly had to keep on going and stand for Tom. And right now as I speak now, through prayers, I had to stand up. Tom is all well now. He's well better. That disability ichiri nayo, but state yake yakachinja for the best. Wesi ndobva ndati nini patime ndakabatsirwa Victor, mamaids anga achienda mamwe on their own vachitya Tom handizva. But then Baba Tom was surprisingly vaibva vasvika pamubaba votanga kuvashungurudza vachivaudza kuti hanzi regerai vazviitire basa ravo vega, regerai vazviendelere zvinhu zvavo. Then the last girl andakagara naye, I once met him that angane vamwe kuti ndaitofona ndoti mind you kuti mwana wangu ane condition yaanayo, so that kana wazouya uite se understand, usazoti usazoshamisike kuti pane zvakadai, saka uya wazvipira. So musikana akabva ati inini ndine condition yangu ndinotora mishonga, ndobva ndati it's fine, vamwe vanhu vatombotauri. Saka musikana paakauya, she had this infection paskin brake. It was not, what's wrong with that? Vatatogara naye musikana wayo. And one thing was so like akabva anobonda naTom, vainzwisisana zvokuti inini ndikatowana munhu akadaro ndabva ndava nekamwe kakugadzikana kaikai. Saka Baba Tom one of those days passed through, ndokuona musikana waya ndokumulabela like that kuti ungaemploye munhu wakadai. Apart from describing her like that, vakabva vamuti anotozadza vana vangu infection yake, like anotoinfecta vana vangu. This gabu person waya tatakachengeta bvudzi rake chida kuzototi ndozomugera kati tiende naye kuphotoshoot what. Ndobva aita chisasa, saka anga adyeka bvudzi rake apo. Kanzi uyu mwana adorwara. So ndakada kuzama kuti nditi uyu musikana watanaye about a month and atoinfecta mwana, and infect yacho yakutoshowa kuti mwana atodyeka bvudzi rake. That's too much. Saka kuti ndiexplaine kuti eventually kuudza munhu uchimudaro nehealth yake
It's something zvinogona kuti munhu akadai unosungwa. Why would you do that? But unoona kuti effort yekuchadaroka I'm done, ndakambotry. So musikana waya maybe vakabva varamba vachicheka vachiona kuti aripo, vazomuudza point blank kuti ibva pano. So that day iro anga abudisa maplates Jesu. Zvikanzi iwe ndakakudza kuti ibva pano. So that part here I actually recorded it. Musikana anobva ati ndanangotiwo semunhu wechikadzi. It was like chikadzi chekuita sei? Isiya maplates angu. They were practically maplates angu. So musikana azongoti mama ndanga ndichida kugara but ndakundikana. So in looking at it ndine mucheche, there is Gabo, there is Tom aripamba, he is a dropout. Leave yangu yatopera. And we still live here, massive 7, we tora 3 over ones, kana kuita the 4th. Unenge wakunzi leave without pay. Ini yangu yaitwa leave without pay. Saka mafunds anga asi kutombokwana zvachose kunzi kwetaxshop iyoyo. So regardless of all that, I strongly felt like I have to stand. Because kuti ndichatsvaga futi mumage right now, pamatono transporter like chikwira bhazi ma20 iwayo ma10 iwayo ana achibobvepi. Then kubasa kwacho I'm not even there. Pfungwa dzedzingori kumba. Ukaenda kubasa kwacho fine, wambonotandarawo nevamwe stress neichibva washanda wadai, paunongodzoka kumba Tom is not there. Saka ndabva ndangofunga kuti ini rega ndiite sei ndiresign. So I went kubasa, leave yangu yapera. Ndakamukumbira musikana kuti chindimirira ndimbonoprocessa mapapers angu. So I did that, ndanoprocessa mapapers aya. Ndakatombowana zveshuwa some counseling kuti madi kumbomira. They might want to transfer kuti mushande kana kuparare. But it's not easy. Sometimes my transfer is like I just say akaske ku official. Then I had to resign. Then I was home. It was a relief. At first maybe ndakatombofila bad, but pakada kuti ndipersue taxshop iye zvakamboda kunetsa kumanager. Mama wakabva vauya. She was there like Gogwana Chaku. So she could take care of Mwana. And she was very good nevazukura in the taxshop. But the taxshop didn't survive. I had a lot of zvikwereti zvaida kuti ase zvaida kubalances. Tiri kuona panapa kuti baba vari kutenga chikafu pavanzwa kuda. Imimi chakaita kuti mubva mati ndakutonosiya basa racho iko kuri kubva kashoma kuti vana vadye. Ini I think chakazoita kuti nyanya kuzotosiya seizvozvo inyaya yekuti mrandi kutaura kuti social pandinoona ndaswera uko vana alright ndiganitange kuti uyu mudiki uyu aida masupplements kana ndazosiya andimazvona like nani porridge. Ini ndanichimbotora mutaxshop mene ndichimbotengawo. Ndakatanga ndatombokumbirawo kuti ndichatanga basa mazuva mashoma anotevera. Saka ndingakumbirawo masupplements yemwana. It was like andina mari yacho. Uyu mwana uyu Victor uyu akatsvuka here sevamwe vacho yekuti havana kuita question mark zinge yakaita pana Gabo. Victor mutsvuku. Saka vakafa haana saka. But ari mudiki kudaro aisanyatsooneka kuti akafana. But iko zvinezvi he is identical. Panobhenda musoro wababa Tom ndo pakabhenda musoro waVictor. Zvimino, everything. So this one, did he accept him? It was gradual like that. Even ndikambokudza imwe incident like pandanga ndiri muhospital. Sekuru waTom wakauya kuzoona mwana. Naye ubaba waTom wakauya nesome relatives. Varimo imomo. Baba vaTom vakatora torch yekambudzi. Ndikuti kuti mavisitors ari pa. Ndobva vavheneka palm yemwana. Ndobva vatarisa yavo. Mukuzvona. Even I had to gather that courage ndikatoti muri kuona here backyard DNA
that vari kukonfema DNA kuti mwana ndizvo here. Ndobva watotsiwa ko mukanya inda mukudhauta here chichini watongoseka seka seka seka. But when we were at home now, it was like achingotariswa mwana achingovhetwa. There was not much unlike panagabu, but zvekuzonema mwana uyu zvakatozoitwa pamwe patata kuenda like manyaya dzadzichingoipa on bijana bijana. Pane patakazenge takaengage chief. Saka ipapo ndipo wakazonema mwana uyu. Wakatoti mukumudedza kuti Victor apa anokommunicate through polite nataku usually. Mukudedza mwana iye kuti chi like Victor. Saka beta mumuti Emmanuel. So etse mazde kumasowe. So this time avana unyatsoti because of masowe. Then this time avana unyatsoti because of masowe. Then he also named him after Achezvara vangu. Then no comments, just appreciated that. At least zvazvineka kutomboita unge zvosiyana neapa panagapo. But you know kuti mwana atokura and I've already lost my job because I couldn't leave mwana. Then at the same time Tom nemumwe pakuzoita unge munhu akuda kurecognize mwana uyo it's 6 months down the line. So you do see kuti pane kakufluctuate in his behavior. Somehow unomboita unge wada kumborealize kuti this is family and then immediately he's off. So it happened kuti vabatoma vakabva vatanga kushandisa phone yavo. Alright, pane pamba ndambomention ndichiti a sister of mine achindikocha like endurance kuti shingirira. I really did that and the endurance was andifungi kuti vanhu vakawanda vangazvikwanisa. Vabatomanga kuya kumba like 1 AM. Then vadano vaibva vati vanenge vachida kubikirwa sadza. Like I have to wake up ndotobika sadza iroro like brown sadza for wakacho vaiprovide. So ndaitobika sadza rere but kuti ucommunicatewo ngoti maswera sei kubasa kanga kwakadi ngoitawo nyaya dzedze hapana. He would be concentrating nefoni yavo. Kana ngobika sadza rere ndovapa vakapedzawo ndotoenda ndotonorara. No intimacy, nothing else. It was just normal. Then Baba Tom like he came to a point yekuti kana vakamirira sadza vaipe ndichiprepare vaibva vafokasa nefoni yavo vaiwanzoita like wainzwa kuti this is video call like WhatsApp. But then payaianswa ndivo vana vachifona payaidavirwa hapana conversation. You know zviro ngokuti hapana conversation inozoitika saka unoona kuti I mean what is happening. So zvaitika on daily basis, on every time he is there. So one of those days ndakabva ndangoenda kunorara. He brought his phone. I am sure kuti vaida kuti ndiite se ndizvione. So the other end yange video call, the other end there was a woman who was naked. Achishowa miri wake achidini vachiramba chitode zvezvo kunyazoona kuti maita who is looking. I'm sure that person the other end akatondiona. So I was like unongohadhira hako but deep there you'll be hurt. He kept on doing things like there was a this from this part paine picture kakazvo wakaitwa like screen saver yefoni yavo. But you don't know what this is a woman's palm like the end. But message kuzama kuda kusendwa kunzi you have to seek them having someone. But not even a single day. Ndakamboita kuti nditi ndakonfront Baba Tom kuti what are you doing and this and that, who is this woman and that. But he kept on pushing kuti ndizvione maybe ndite give up ndivadziwe. I kept on even asking for like conjugal rights. But then
baba Tom vaibva vati he's coming home now. It's 1 p.m. saizvozvo. Vouya vari drenched in too much perfume. I even kept on taking my suits away vandotovarongedza. Even sokuti unogona kukosodzwa nawo. Then uchifaina kuti message iri kutumwa zvokuti maitaku you have to know your senses kuti kati pandukai popotai muti what are you doing? But handina mbuda. I kept addressing him as he was. Bururu. Yeah. Iye zvino izvi hapasisina, he is no longer physical. Now I went for like he was physical, but the physical manje yange iri provocative zvokuti yange yakuadministrwa kuvana. Physical iyi yange iri yekuti the moment yavanongoti pindei mumba vabva vatotanga kuti vanimhoresere zviri dramatic zvokuti pane angambosetla here even chero kusunga kuti kutambirei tasati tatombodaro vana vaiva kutorohwa mambama ari serious. So it was like haikona kuteerera pfungwa dzemahure, kuna kuteerera sijokiri, haikona kuteerera munokura makapata munoita marombe nazvo izvozvo ndiri baba wako ena usi kundiona. So that provoke iyeyo kuti nditaure nditi ko zvadii, but I had to zvakarovedzera zvezvandanga ndadzidziswa nasisi wangu kuti just don't like chingova calm even if he does the worst. Chimbovapai flow yawo timboona kuti are you wrong kana maybe pamwe there's something else. So vana vaenda tozopedza ndatongomeka sure kuti imimi pamunongovanzwa wachingoti run to the door motonoti maswera sei. Naturally patakakura kubhikita kuti taifunga kuti tikatambira baba kana kuti vakatambirwa namai vakagara apo ndopatinozoti maswera sei baba, ende zvaitotanga mai omboti maswera sei kwa vani mazviwana isusu mumwe oitawo zvakadzikama, but it was like head on mandimhoresa here. And there are a lot of taitombozo kuti vana ava kuti vasanyanya kuona kunge zvinovarwadza. Pane one of it yandakambozorecord taitojoka naye chitoti ko wandimhoresa munhu achipotonzwa kuti totoseka nazvo so that maybe kuti vasanyanya kuita sekurwadziwa nazvo, but uchida kunyatsocherechedza unoona kuti this is getting kutoona kuti vana vari kukanganisika nezviri kuitwa nababa vavo. Ndiri kudzorerai mashure futi nyaya yemaintenance iyaiya makazobudirira here kuripota for maintenance ikaitwa granted? Saka pandakazenge ndasiya basa inini upenyu hwakazenge hwazonyanya kuoma ndopandakazoenda kunofaila for maintenance. Saka ndaenda kunofaila for maintenance ipapo at first vakafonerwa nelocal police ndobva vasvika pakuti date racho rere risvike vasati vaita kusainira, then unodzokera futi unofaila futi another one. Ndobva ndanoenda kwekwe. So the local police vane some activity vaida kuenda ndobva vakuti amukwanisi here vanowanikwa kupi kumwe kusiri kumba ngati kubasa kwavanoshanda kwakati but can you engage police yeikoko. Ndobva ndaenda zvesure I went kubasa kwavo ikoko nepolisiyo ndiyo yakazokwanisa kuvaita kuti vaite sei vasainire mapepa ayo. Tazoenda kumakosi kwekwe inini zvekuti unochipawo masaidzi ako kuti baba vanokwanisa kubhadhara maintenance inowetha mari yakati. So isusu tine farm like zvandataura zvezvekutonga tulesi kwekwe, we used to earn a lot of money ikoko. Like for example, the last time I know the statement I had, we could get like 45,000 after all the costs. So I was like, I was presenting that one. Then payslip yao andakandisisina na current. So, but knowing nature yekubasa kwao, I could explain it kuti vanokwanisa kuwana mari yekuti vachengete vana.
so ivo vanga vari kutaurawo inside of story vachiti handina mari ndinototambira $20 you know. So up to until utazopiwa $300 per month for 5 children. So tagrandwa mari iyoyo he kept taakumba. He was like, I will never pay mari yakadaro. Inini ndinotogara panapa. Ndopo vakabva for the first time vatomu ndivo vakabva vazodeedza marelatives avo vakauya kumba kuti like vanga vari vana sekuru. How come makuita zvemendenenzi nemuzukuru? And things have been going bad. The muzukuru wenyu was practically not living here. Panapa aitoshanya. So zvakabva the word rakaspread zvokuti it was a concern of a number of people. I don't know. So why are you doing this? So tichiri kumboprocessa nyaya iyoyo yemantenance iyoyo vatomwakabva vatanga kunditi chibva pano, like ibva pano pamba panapa. So inonzwa kuti makupopota paipai pane pakupfekedzwa mashoko ekunzi uri muroiwe, like you don't want anything good about me, unoda kuti nditofira mujere, you know, you see. So I would hardly say anything zvekupindura, maybe kana ndakambotaya, I was tired. Saka ndaingozotarisa zvangu tonzi kana usingagoni kubuda usiku, you know, pamwe usingabude usiku haubude hako but utongori muroi. Then vatanga kuti ini ndinotogara panapa ndotenga chikafu, vatombotenga some groceries. And andikutaura kuti pane point yekuti achitogara namama umbawo. Mama ivavo she saw it all. To an extent vakabva vataura kuti wega inini ndinenge ndine mapirisi angu eBP eshuga. Zvenzara panapa inini ndakusvikonera. Ndakumboenda hangu kune mumwe mwana. So I really needed mama because vanopatawo mumwe mwana, you know. Saka unobva washaya kuti wapersuada nei because zveshuwanzara iripo when she's giving up. So at one point mama vakabva vatondiudza kuti kana une mukanaka, I think you have to keep on utopressa on officiate nyaya dzemantenance because you had that chance. Ivo mama vakarezawo mwana on her own. Life was not well. Vakati inini handambobvirawo ndawana mukana iwoyo and I struggled raising, you know. But iwe kana wawana mukana wacho shingirira utongoita kuti zvanyorwa izvozvo mutongopiwa chero if it is $50 at least kana akanzi aiunze zviri nani, especially kuti iwe utaure naye kuti tionewo panyaya dzechikafu mopedzisira makurwisana. So I think the court should take his course. So actually having that support from his own mother, I had to keep on pressing. Saka ndakuona uyu achiramba achidaro kuva violent, like bva pano mhani iwe haugoni kuona here kuti warambwa, dzidza ungoona kuti warambwa. Iko zvinezvi like ndogoti ndarambwa chiwedzi, so iwe why are you coming here? And we are still family. Zvikanzi vamwe venhu vese vari kungozviita kunzoko, unogona kungoendawo unobata uchimugeza mugobera chako usasana nacho utongozosangana kumba. I was like, what arrangement is that? You see? But on a serious note, munhu akunyazoti ibva pano. So there was this behavior yanga yakutanga kuti TikTok ine every kana kuti kakutaura so kanosuta every situation kauda kumboti pane munhu akutsamwisa nethis unowana twakadaro. Saka anobva atanga kuplaya like ukaona mukadzi akauya kuzokumereji achiofa magaro chete, like siya vakadzi vakadaro, they are not worth it, you see. Abva kudaro uparidza futi chimwe, mukadzi akazodai so especially anzi asingakurespecte musiye. And unobva washaya kuti pandisiri kurespecta ndepapa. But inini with Babatom I was like, I felt like respect is end. Respect inoita zvokuyerera like kandiroenda kandirodzoka. The moment you respect others, asi kuti Babatom aifanira kutiita hell up, no. Kungoti koshesawo maybe. I think everything could have
ndofunga iyo vaigona kuzoappreciata kutoonawo kuti vanhu vari kundirespectawo. So vaibva vatanga kuparidza izvokuti munhu asi kundirespecta, munhu asi kuita sei. Then up to until ndaona kuti ini ndiri kuzopedzisira ndarwadzikanawo every time masemoni iwayo to my ears. Eventually mukatarisana pama like his Facebook wo everyday pane patone semoni iripo nechituka zvokuti like mukadzi asina production, mukadzi akazodai so ari lazy. Not knowing kuti you left your job because of his children. Yes, he even mentioned kuti uri lazy. So pane pamwe pokuti ndakatozomboita akula tokumbirawo muchitengero kuti will be like mara inhongwe mari inoshandwa iwewe wakasiya basa rako neusimbe nda kudya zvemahara like kunge honye. It's not like I'm lazy. While least I was working as a teacher, I was also doing something else. Ndakasiya basa because of a cause. Ende kutosiya kwacho kwatakaita basa kukutoshanda something. So he kept on rubbing ngoti wakaipa to my face. Then there was this other time yokuti ndachimenshena kuti ndakamenshena kuti taikwanisa kuenda mari yakati from the farm. He was like farm racho is not for you, it's my own. Ndakaiwana through my efforts where I am employed. At the same time haufanira kunge uchichera mari isiri yako. So I was expressing kuti at one point ndakatotorawo loan tichimbofanda tichangotanga aibva aplay a dump kutozviramba as if nothing happened. So ndapesa ndakutonzi uri gold digger, uda kudya zvausina kukohwa. Ko vana vako vari panapa vari kuti vakudye? Ko vana ukanzi vamwe vana vacho havasi vangu ndega, havasi vana vako here. Then the other address was like vana ava ndevedu chese. This was other bitter address yaitwa yekuti Tom's situation yakakonzereswa newe nekuti genetically majinzi ako iwewe ndo akakontribhita kuzvare mwana. Iyi yakauya after vaona record rangu reri repsychiatric therapist. Iro rakandipinza pamahwani like you are a psycho, mazvona like unotorwara njere. Ndosaka Toma akatoita sei manese anotozviziva. Whereas kutoenda ikoko it was nyaya yesituation yamairarama mai. Iye zvino izvi pauya nyaya yemaintenance vambodzoka kuti vanzi vari kugarapo iye zvino zvavapo. Right, pauya nyaya yemaintenance it followed nyaya yekuzonzi ndakudzingwa pamba. I think I have to clarify this one. Ndakudzingwa pamba ipapo for peace sake that provoking nyaya yemasermons ayavaita vaiva. Then this other time zvazvitonyatso redirect and emotional. Ndobva handina kurara mubedroom mangu musi iwoyo. So from then ndabva ndatanga kutongokipa hangu distance, ndakurara muspare nevanhu. And he kept on negging kuti ibva pano hapana chakati. Then pautanga kutopinda kamwe keke kuda kutopula futi vana vaya away from me. Vachitongonzi like address yavo inachingopiwa ndekutongonzi usateerere uyu, musaite zveuyu, uyu ngaabve pano. Mama vakatombobvunza kuti ko sei muchidaro. Like I wouldn't like to say this much, but the way she would be addressed back was not good. Nemwana wakabereka zvokuti ndakatozopleada behind the scenes kuti musainterfere here because tichiri neupenyu hurefu kumberi. Look, he is still your son. And then mashoko amakuzoudzwa in the process yokuda kuseva amaita it's not necessary. So pandakaenda kunoisa protection order. Makatozoenda kunoita protection order? Ndakatozoenda kunoisa protection order. Ndava yei? Ndava yokuti ndichifunga kuti kundoita sei kuti ndisadzingwe nekuthreatenwa kubviswa pamba. Ndobva vakuti
ndobva vakuiofficiatawo protection order yacho iyoyo, but then vabva vatongondiadvisawo kuti somehow maybe munhu anogona kunge aine imwe intention yaari kukudzingira, not kungova abusive. Pamwe anogona kunge ane communication yekuti maybe is up to divorce because he engaged a lawyer ikoko. So the lawyer in his statement also mentioned kuti I am in the process of divorcing her. So someone there akabva azonditaura neni afterwards nobva kuti you see what he said in his like pawangu apa tatiita court session paipai. So mazuva ano machiefs ari kuengeja nyaya idzodzidzi zvitori more than zvatinogona kuita kunotongokupai protection order toita bhamunhu from not coming from chasing you. Zvamataura zvacho zvinhu zvinonzi ngasadaro, ngasasakudzingai pamba apa, maybe nekutaura mawords aya akashata aya nekukurovai physically. You have to refrain from doing that. But kuti tizive kuti motive yake ndeye imboengeja local chiefs. So I had to go kumusha kwavo kubva ndanoengeja chief zveshuwa, because even after protection order iyoyo hazvina kumbomira, zvazvichingotaurwa zvokungonzi munhu ngabve pano, munhu ngabve pano. So taenda kwachief kwega, this time I had to engage my relatives angu, because they were saying if maita you can accept divorce if it is what he is saying, and like tinozoenda up in tears chida kutry kuumbiridza zvinhu zvisisipo. So patakaenda kwachief kuya mupurisa wamambo akanditi kana ari mwana wemumusha munomu usually someone yacho tinopa baba vake, you see. So mupurisa uyu ndakabva ndatomudirecta kumba kwavo muHarare munomu, ndobva avasvitsa someone really. So it bring another uproar like why chief, why zvambodiko, you see. So we pushed him up to until taenda takaenda ikoko 4 times vavatomo vasinga attende macourt sessions up to until chief vatozomufonera kuti ndozokupa inini mari yacho yebhazi because vaitanza handina transport up to until vazitase vaenda. So I also had a sister of mine aitiperekedza ipapo akabva ati I think I'm getting tired, I think ngatichingorega because munhu wacho atiri kudhila naye ka munhu yaya ari so high of him, anozviona unge ari almighty, haambogadzirike. They've been everywhere naye, baba wake makaenda naye is not changing. So I think that process futika was necessary. So kana asingateererewo baba wakewo, asingateererewo hama dzake, even the courts dzemendenenzi idzodzo he wasn't honoring us kupeya. Let's see, maybe anoteererewo chief. So we went there and tasvika kwachief kuya ndakada kuexplaina nyaya yangu. So hatina kuzotongwa like kwekunoitwa makamera kweve, takanotongwa kumba pachief. So tanotongwa kumba ikoko paitiwo nevamwe vanhu varipo padare ipapo. Ndakada kutsanangura zvishomanani nyaya yangu, chief akabva wanditi ndimbomira, ndobva vati murume wako unomuda here? Ndakati ndobva murume abvunza kuti munoda mukadzi wenyu here? Ndobva ati ndobva ndakunzi garai padhuze napadhuze patagara, tikanzi iwewe apologize kune murume wako. But ndindoita sei? Ndindamhan'ara chief. Tikanzi no, ndikuda kuzama kuti tidzidze kuvakiridza dzimba, unlike kuti kana munhu auya kukoti onzi ripa kana kuti chii. After all, iwe pauri kuti wakatadzirwa hauna here kumbobvira wakanganisawo zvimwe on the way. So you have to apologize to your husband. So I did that. Then he also apologized. Then inini pakuenda kwachief by that time I also felt like I should address
issue yatom tasati tanyatsova this picture yana Tom now. Panakada kutoti I also have issue yemwana wangu chifa wati no iyo issue here we can't discuss it here pane vanhu. So I was like you can't I couldn't argue, I couldn't say much up to until I say tabva ivovo tinongoti outside settlement vati zvaranga vabva vataura nanatsanu wangu vachita ndikushamisika ini kuti kumba kwevana kune maproblems. So vanatsanu vakabva vatombotaurawo navo vachiti I think zvaakuita sezvaakunyanya because akasike kutanga tichadhiresi nyaya idzi saka kuti zvirambe zvite sekuti every time it's a surprise to you, every time it's a surprise to you, zvinozopedza zvakuzoti offend. Ngatingoti inyaya dzatajaira kuona dzichiitika but as of now it's getting out of hand. Saka mukuti kana zvikazoitika futi, what assurance are you giving us kuti mwana wenyu ari kuzonobehave after this? So what zvavangu was like assuring kuti iye muroora ngaaputi achindiudza zvinhu zvisati zvanyanya kudi kupaila. So inini I was like I can't address you some of these issues, ukama hwokuti vatezvara nemuroora nobva vakuita sekuti vati sekuru vangu inini ndivonga vachiti ndikange ndine issue ndovaudza votaura navo ivo ndobva vatoitana mukurungai ndobva vatoti so recently pane Maichaku was now singing in zvikwereti zvoda kuti zvitobhadharwa. Zvikwereti zvacho ipapo zvaitwa amount to 1.3. So ende pamwe pacho dzimwe mari dzimwe dzandaitoshandisa like pakuenda kumachechi ikoko taitravel as far as kumwe kwacho taitobhadharwawo mari maexpenses aita se handai-NKI1. So ndobva vatoti don't worry, ndichatobhadhara mari iyochi in person, ndini ndichatobhadhara mari iyoyo. So the assurance was like maybe tataura nemunhu mukuru. Ndobva tadzokera kumba. Ini ndakatozodzoka ndatova mumota yavati zvavangu nehusband. Tadzoka kudaro ipapo panga pane another serious situation yekuti matracksuits evana anga ari all in rags. Akatoboka kusefeka pamabvi apo. Masecho matenesi polite was like mama indoavoida kupinda mutoilet because bhutsu dzangu dzakaboka kumashure dzinopinda mvura. So I had a pay for polite tracksuit yake. So ndakazongovaratidza tamutown ngati at least dei achingoita take care of vana zvinondirerutsirawo maproblems. Maybe anogona kunge ane anger towards me, hachambonyatsoziva kuti what have I done wrong, but vana ngatichingoita kuti vakurewo upenyu hwakadzikama, at least hwakadzikama, hatichatomboti hwakanaka. Ndobva vati vakatombokoshina vakati nhai hembe dzekuti vana vanoenda nadzo kuchikoro here. Ndobva iye atongoshandiswa kuti mota nemusikanzwa unenge achikambaira kuchikoro hatombofokasi, his excuse. But unoona kuti hembe dzakatongodaro vese, the other one is a boy, the other one is a girl, but even chero bhutsu, chikafu hakuna, lunch box haibatike mangwana nemakuseni kuti vana vaende kuchikoro. Saka then where mwana uya angori pamba anofanira kuti aende kuchikoro. So vakabva vati aiwa endai munogarisana zvakanaka, hatichadi kuramba tichinzwa mastories. So maintenance yanga isati yapedza kudi kuofficial, inini I couldn't drop it because paita this assurance. Ndakabva taenda kulast date rekunopiwa judgment here, and he was like aenda futi kumaintenance. Should I drop it? Because this is the only way yekuti the safest way anga yasara yekuti pabude help. Saka taenda kumaintenance kweke ndipo takazonopiwa zvokuti $300. Then from that day haana kuzombobudikira nekutenga chinhu until now. Ndingangoti up to until now. Maintenance yacho haasi kuibhadhara, is not owning up. Kuti musi takati kusvika muna December
ndikanimboti vanhu vaive vaida mari yavo vaive vakanga vakuti takukusungisai maiti ako ivo ndatoti someone atori help for apindira and someone respectable is my in-law vanokupai mari ndanangoti mirai vati vanozokupai ndotaura nasekuru sekuru vombonobvunza uku vonzi ndichazokupai pane zvarimbogadziriswa. That was September, October, November. Sekuru kwavada kuzofona ndakabva ndatomboenda kukoti nevanhu vaivai ndobva sekuru vangu vabhlokwa navatezvara vangu vaiva vakada kuvafonera foni yakabhlokwa after until sekuru vati ndikafona neimwe nhamba foni iri kutoringa asi ndikafona neyangu iyi haitomboringi inobva itongoti user busy saka ndobvati I think ndakusiyai maita kuzvakutongi ndakunyanya kuita sei kupusha stereki but ivo vakatipa assurance yavo so takange tane imwe dry spell yokuti zvinhu zvakuoma ndobva ndati regai ndiite sei nditeere muofisi kwemaintenance kweve ndinobvunza kuti saka kana zvadai so ndoita sei at least munhu ngati hasi kutipawo mari yai ndobva wandinyorera some document inonyorwa ipo unopa polisi saka polisi ndo inobva yazofonera uyu kuti pane pepa renyu redefault musi iwoyo yange iri Wednesday avo baba vakabva vauya pamba pa around 1 mupurisa vanga vafonera ndosvika kuma 11 wasvika kumba uko vakanga vatenga some foodstuffs machickens about 5 chicken fish dzakaomeswa dzakawanda mapotatoes a bunch of groceries saka vakavapa pemva vachi ndozvawashinga kuita izvozvozvo zvekuda kundisungisa vati ndiorere mujere because uri muroi you know that language but even chero ndikanofira mujeri imomo chero ndikafa somehow chero even ndiri mupenyu hamufe makadya ziya rangu ndikati aiwa like inini it's fine ndinogona hangu kusadya ziya rangu but ko vana kanzi vana vacho havasi vako here ndikati aiwa ndevedu tese ende zvekuti ticharamba chitaudzana ka it's no longer necessary tinopedzisira takukanganisana saka tirikuona kuti yezvinezvi maintenance yacho haisi kuuya but the husband, your husband can afford to pay us aswed tichipendera chirongwa chinochi mai Tako tichipendera chirongwa chinochi mai Tom zvii zvekuti mungati mimi dai kuri kuti izvi zvikaitika ndinokwanisa kubatsirika nekuti iko zvinezvi vanhu vakateerera vari kuona kuti muri kutambudzika nevana vamwe navo baba vavo vapenyu maintenance yacho havasi kubhadhara chii chekuti mungati mimi dai ndakwanisa kuwana izvi nezvizvi ndinokwanisa kubatsirika. Okay, tikatarisa right now maissues anga ndanga ndinawo atend Tom akazoenda kuchikoro through package yemaintenance ndobva zvanzi vana vese ngavaende kuchikoro up to 18 years or vakuzvimirira. That is when Tom wakabva vamutsvagira ivo nzvimbo yekuti Tom aende kuchikoro. Tom akuenda kuchikoro now and he's doing well. Ari kuwana kwaano-occupy. Victor is grown now. Akatosiya hake mukaka. Then Gabo haana kana problem. Then inini maybe kana iri some sort of kuti healing or like I'm fine now. Ndakawana time yekuva calm kuswera ndichigara nevana ndichita sei. Saka dei kwakuri kuti ndikawana hangu basa iroro reteaching. If the ministry could accommodate me back, zvinogona kundibatsira. So kana kuti maybe kana some other project yandingakwanisa kuita around home ndokwanisa kufollowa ndichiita project ino but problem ndeyekuti handina capital. Even chero dei ndikada kuita zvandaida kupeswezvo zvekuita crash pamba handina mari pamba panogona mari shoma kana rimwewo projectwo handina pekutangira right now panyaya dzemari. Then kwakungoti handizive kana kune vanhu vanokwanisa kukanselawo baba vaTom
kuti maybe vangokwanisa kungova that understanding yekusaisa like torture like environment yekuva abusive and harassing like that, vasanyanya kuti vhiringidza kudaro, so that inini ndinobva ndavawo free, ndobva ndavawo at peace, ndobva ndaregera kuva munhu anototya kungova myself, ndokwanisa kupeswa anything that I should. Then life goes on. At the same time, recently, can I say that? Recently, ndaita pursuit ye-maintenance. Pakabva pachonzi vakupiwa warrant of arrest. So I informed sekuru vake. Ndainforma sekuru vaya vakabva vaita sekuti vakaona kuti ndakatovaudza the gravity. One, Baba told me is a civil servant. Once arrested, zvinogona affecta basa ravo. Then at the same time, kusukwa kwavo kuri kuunza iyo backlash from hama dzavo, vari kundishora nekundidzikisa. Saka ivo sekuru in particular vakabva vaita sekuti ukatevera mari iyoyo munhu wosungwa akafira mujeri, mari iyoyo inozokunakira here, iri kuita kunge imari yeropa, like wangopara ngozi. At the same time, baba ivo vakuda kusungisa ndibaba vevana vako, vachazongozwa kuti wakasungisa baba vedu, uchazongorangwa nevana ivavo. So the intimidation iri kuti asongoti vakuda kubvisa hama yavo kuti isangova responsible. He is not helping. Saka ndakatrai kuda kuvaudza izvozvo, and pamwe pacho ndakuda kutova emotional. Sekuru vanobva vati ayo muzukuru andiudza kuti maita kunge wabvise maintenance ndigowapa lump sum. So inini I had to be careful nemashoko avo iwayo. Like inoza zvinoita vanhu. Even chero vanhu hama yavo yakaipa kanti kana vachinyatsoona kuti ari kukanganisa pakati, they will always stand by him or by her no matter what. So apa ndakaona kuti vari kudiscussa nezvokuda kutipa lump sum. Takatarisana neverdict yekuti munhu agona kutosungwa tiwane mari dzedu zokuti vana vachengetwe. Saka naona kuti vanga vachida kucreata this bargain yekuti kana kuti this situation yekuti ndikati lump sum imari, maybe they were thinking kuti I can be that greedy kuti ndoda ka lump sum. Ndikati I don't know, there's no need yekuti ndi accept a lump sum at the expense ye maintenance inofanira kunge ichitatekera ufana. Haisi kusevha inini maintenance, kusevha vana. Ini mukandipa mari ndotrai kuda kuita project ko ikafira 5 months down the line, vana vaiva kungondichemera futi havana chikafu chekuti vadye. So I don't think kuti ngatisadiscusse nyaya dziri kuendiwa necourt. Ndobva vakutoti I think we need to create a hard talk. Saka inini I'm coming to your house together with your husband tigoita se tigo discuss. So on the very day, baba tomu wakatouya earlier around 5. Sekuru ndobva baba tomu vangoita zvavakangoita pamba ipopo wasiya $8. Sekuru vangu vatoti titenge huku 2 kuitira patinozodiscussa like nyaya iyoyo at home. Then ndaitaura kuti hapana maresources like semiriwo kana kuti chii. Saka sekuru ava vakabva vazosvikawo around 6:30. Ini at first ndakatombofunga kuti saka baba tomu zvavauya earlier vari kuita full along nenyaya yekuti sekuru vavo vati vari kuuya. Sekuru ava vauya vakabva tozondibvunzawo inini kuti ari kuti muzukuru, zvokuti ndakabva ndatoti ko imi manga musina kucommunicate here naye kuti muzukuru ari kuuya. At one point sekuru ava vachitaura neni, vane kamwe kakuzojoka kavakanzenge vachiita vachitondiadressa like my wife, iwewe like unozi mai muchada kumbotaura hangu. Hama dzevarume usually ukanzwa vakutaura language yeyo yekuti tinoziva iwe muroora, there must be some other party yavanenge vakuziva maybe, kana kuti pamwe ane angova like mashoko enyaradzo, ngobhaya time, something like that. So I didn't like that. Ndobva vakuda kutoexpressa deep
how important I am. So he was now addressing me like our wife, sometimes my wife, you know. Ndobva kuti I will stand by you tikubatsire mukwanise kureviva marriage yenyu. Then zvementenance zvomunotozozviita munotozozvibvisa. Ndikati ayo maintenance iwe we will still go collect it totozoishandisa together. Maintenance is here to stay. Iko zvinezvi maitomo muri kutya kuti murume akasungwa maintenance yacho yagara haiuye, saka muri kutarisira pekuti dai pane vanokwanisa kukubatsirai kuti murume akwanise kubhadhara maintenance asasungwe, nekuti even akaenda mujeri basa rinobva rapera, maintenance yacho haingouya, imi munotambura nevana. So iyoyo appeal ndeyekuti kana zvichikwanisika murume uyu pave neenforcement yekuti maintenance iuye mukwanise kurarama nevana. Chokwadi ini ndinoshuvira kuti dei paine that authority iyoyo inokwanisa kumupusha kuti abhadhare maintenance iyoyo youyawo zviri like regularly, so that kuti tinokwanisa kunge tichisurvive to an extent yekuti sekuru ivavo vakanga vatozostaja like kuti ndoti during his stay vakabva vazo like toti vana vese varara vakazondinokera. Infact vana vanonoka vakatongovhura dhoo rangu ndokutanga kunditextira mameseji vachikumbira bonde. Inini pakutarisa kwandakazviita ndakaona kuti I think it's a setup, because vanhu vanga vachimbokomunicata zvokuti vakuda kuofa lump sum. Later on sekuru vakuda kucreate a friendship, then later on vakutondikumbira chibonde. Vakapersista up to until 1:30 AM, up to until he pushed open my door again. Mumba mana ndakarara ini nevana vangu, vamwe vacho vachitomunzwa kuti anga achiri akatosvinura. Saka inini I'm seeing kuti all this struggle all in the name yekuda kuresista here mwana uyu ane urema zvichiri izvozvo here, kana kuti kuda kustruggle kuramba here responsibility to that extent yekuti vakuda kucreate nekustaja that behavior. So inini after I had to handle him zvisina kana violence kana kuti chii, one way or the other, if I had reacted angrily nekuvaprovoka ndaigona kucommita a crime, ndindanga ndichatozosungwa ine ndichida kutraya kuzviseva. So later on, even though sekuru ivo vatozobva kumba uko pakatomboita issue ndiri kutongonzwawo mawhispers ekuti at one point sekuru vaya vakuthreatena kuzviuraya, all in the name of kungoti maitaku is bad. So ndiri kuona kuti my struggle yekuti ndingochengetedza ndingorerawo vana vangu zvakanaka. Maimusha musati maclose, I would like to quote this. Kare ndichikura, plus inini I'm a Shona teacher, kune zvinonzi chembere yekwachivi yakabika mabwe ikaseva moto. Ndakazvitarisa inini mukadzi iye akatrenda, hapana asingazive tsumo kana shumo iyoyo. There was no social media. One. Then the second thing is ndikada kutarisa mukadzi iye aisambova chembere, because chakaita kuti mai ava chembere ibike mabwe igoseva moto, there were children behind. Yanga iri yega yaigona kungohadhira yorarama, but yaida kungoti maybe anzwa nekusevesa vana sadza nemuto nemvura ine munyu, vayangoti a difference nhasi ndabika mabwe vana vangu handimazviona. At the same time ndikuti mukadzi uyu aisambova chembere anga ari mukadzi wechidiki ane vana vadiki vachiri kuda kufidwa, asi anga asakara netorture netorment from the husband. And tikada kutozvitarisa futi varume vekare vainzi vainovhima, there was this irresponsible husband behind there anga asingadi kunovhima anga vaneglect. So honestly inini ndingatozvifananidza nethat chembere yekwachivi iyoyo yakupedzisira yatobikiswa mabwe kuchiseve moto, but ichiona manje sekuru vakuconspire nemuzukuru wavo kustaja kuti ndive that promiscuous woman.
dei right now sekuru vari kustage kunge vada kuzvisungirira right now dei vakasucceeda mai mumusha ndingadei ndirini ndiri kusvororedzwa kunzi ichapa yemukadzi ihure ndosaka muzukuru wedu anga achitomutiza. Munoziva ndakafunga to an extent yekuti ndanzwa hangu mawispers ekuti anzi vakabvunzwa kuti manga mazviitirei vakaita ndachida kumbonotesta maitako. I don't know kuti shona yakadaro inorevei. Saka tomboti vaida kutesta vaigona kupublisha vonzwa vototi maitako wacho akatoti no. Ndosaka muzukuru akadii akatiza. You see that. But kuti vatarise kuti vari kushiuda all in the name of shielding an irresponsible man. Anofanira kunge achinyatso-take care of vana vake kuti vakurewo zvine dignified. Then you see what? Zvinoita hama. Mai mukadzi wasekuru apa vari kutoita appeal kuti sekuru venyu vari kukumbira ruregerero. Ini haive havana kumbonditi maita kutauya panapa tanzwa zvakaitwa nani nasekuru. How are you feeling? Kutoti vakonsole nini as they are protecting sekuru ava vari kumhanya negari up and down. I don't even know kuti what the world has become. But ini chandava kungokumbirisa hangu ndechekungoti baba vacho munga vachengete vana vavo. Tikada kutarisa zvinoitika nezvekuti hazviri kuti ndiri lazy kana kuti handisi kuda kuriritira vana handisi kuda kushanda. But struggle inowanzoita nevana mai vanenge vasiwa like this vanotambura. Then at the end up vana vazokura vozongoreward once nemombe yechiredzwa. Mai musha inini handidi hangu kupiwa mombe yechiredzwa. Chero even ikange iri $50 vavatomunga unzi mari iyoyo ndichengete vana. And above everything kurambwa marriages anobreak. But ngavachindisiyewo ndiri mupenyu chokwadi tipasati pazoita mamwe macasualties and everything. Kuchema kwaamai, misodzi yaamai. Nhasi uno mustudio tanga tiina mai Tom, mudzimai ane vana vashanu, asi murume baba vevana vashanu ava havasi kuita own up kuti vachengete mhuri yavo. Sekutaura kwaaita kuti kuzoona munhu abika mabwe anga asiri ega. Vataura vakati dai anga ari ega pamwe aihadhira, asi vana. Chikumbiro chedu ndofunga mai Tom vataura zvizhinji zvekuti pamwe vangade kubatsirika. Tibatei panhamba dzinobuda pachivhitivhiti tikwanise kubatsira mudzimai uyu. Asi zvikurukuru tinoti kuvarume mbeu dzenyu dzakakosha, vana vamabereka vakakosha. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisanganei zvakare svondo rinouya pachirongwa My Story.